Zvakavanzika. Zvakavanzika ndezvenyu murume uyu. Kasi kana azomisa musoro tomuudza kuti baba vako vaiita sei. Hauzvizivi. Hauzvizivi. Baba vako vanga vane tsvimbo dzavo dzebasa. Uyo akakonfirma. Kunyepera icho. Vanga vane tsvimbo dzebasa. Hauzvinzwisisa. Unozviziva. Watadza kwanzwisisa. Kuti murume asimbe kudhara aita sei kana achida kutsvaga musango. Aitsvaga katurike kuti atyiwe kana takudzidzwa mubasa. Eh, ndichataura nyaya iyi patikaisiya. Handiti? Hatisa kuti munhu zvakanyanya. Nguva nenguva. Amai vakauya vari kuti inini handina ukama hwakanaka nevana vangu. Mabvira andakaita mumusha handaipa zvakanaka. Kasi handii kuti vana vangu vazive mabvira andakanga ndaita vakanga varamba kuti vataure kunyepa baba. Vakanga varamba mabvira vakanga vaita mumusha. Kasi mabvira vakanga vaita mumusha akanga asina kunaka. Ava vakuru ava vakatozoziva zvinhu zvacho muno. Kunyepera iko. Kuziva kuti ndozvaita mukoma. Anga mukoma. Mukoma wavo ane zvakanga achiita zvaiziva naamai ava zvakapotwa kuri mumusha. Kasi amai ava kuti ndine kuva nevana vangu ndaruza vana. Vana vangu handisida kuti vaite zvavari kuita. Ndine mukana wekuti vana vangu vachinje upenyu. Vamwe vavo vari kunze kwenyika. Asi nekuti upenyu kurarama vana vangu hausi kundifadza. Asi baba vakamboda kuoma nokuti pane zvavai mazira avaiita ndizvozvo. Mazira avaiita maenderana mukadzi nezvavaiudzwa nemukoma wavo. Kuti mudzimai akadai ndopaakazotaura mudzimai kuti ah, munoiziva here mukoma wenyu aita zvakadai zvakadai. Ndakazoona zvakadai zvakadai ndozvakazomupa ndokude mumusha asi rega ndizvitaure nekuti baba vako ivo havasisi kwakaita nyaya iyi amai tsanangurai kubvira chakakupai kuti muzoenda handiti ndoda kuti azive mwana uyu nekuti vakuru ava makavaudza kuti kana aenda anonoudza munin'ina wake kana kuti mukoma wake adzoke muyanani muchayanana muno mudare muno kusvika madzoka makuyanana mese haisi nyaya yekupopotedzana hausita wakaita murume handindizvozvo ndoda kuti mhuri musangane muite chinhu chimwe chete taura yangu chokutanga baba wakauya nemushonga vakati ndigeze vakauya nemushonga wekuti ndigeze ndobva ndati mushonga wei zvikanzi gesa chete vakaita mazuva matatu vachindimanikidzira kugeza ndichiramba kusvika ndakazovabvunza kuti umbori mushonga wei wabva nekupi zvikanzi wekuti hama dzangu dziri kuda kukuuraya ndikati aiwa ini handiuraiwe nehama dzako ndiri mutoro iwo ndiungatogeza uye mushonga ndoda kuziva kuti wakabva nekupi uchipuhwa iwewe ndiripo ndichiziva kuti uri kushanda chii ndopaakapopota zvekupopota zviyepo ndobva ndazoenda kumba ndobva ndanotaura kuti ndaka pane mushonga wakadai dai dai wakakonzera zvakati wandakanzi ndigeze akauramba baba wangu akaramba tagara gara ndakatanga kuona zvimvuri zvimvuri kunze kwekuti zvifambe uku kusina mawindo zvaifamba uku kune mawindo asi ndaizonzwa kubaiwa pamwoyo ndomuka ndamuka ndo ivo vanenge vakarara vakakotsira asi vaizoti weekend ikakwana wouya kuvabereki vangu voti aa ah, mai padona havasi kurara asi havabvunze kana kuti chii kana kuti chii asi pakazorwara mai ndopandakazoziva pakarwara mai vangu inini takunovarapisa mai vangu vairwara zvokuti chavaidya chaingobuda chakadaro chero akadya raisi raingobuda rakadaro rongoarwarisa asi pavakasvika akabatsira mai vangu akati ava vatori nani pane uyu mwana wavo ndopandakabviswa chinhu zvikanzi iwe kana uchida kugara zvakanaka kumba enda unotaurira murume wako kuti pamba ndopane zvinhu zviri kundikuwadza zvinoda kubviswa zvisiri zvokunanga iyi tabva kuya murume akaramba ndopakabva paperawo dambudziko rangu murume akaramba akati handibvisi kana mati munhu anoshandira ari kuuya pano ndaakunoudza hama dzangu ndikati endei munovaudza kuitira kuti ndidii ndisununguke ndobva tagara gara hanzvadzi yangu ndobva arwara futi akazoshaika futi ndobva taenda futi kubulawayo kwaaishandirwa aisvikonzi iye yuyuva ari nani pane uyu ndini ndaisvikobatsirwa ndobva ndapuhwa muteuro ndobva ndadzoka kumba ndobva ndadzoka kumba ndobva ndaushandisa muteuro kugeza kwandaita asi ndainzi ndinoita zvekuroveswa nemota. Saka kubva ipapo zvakatanga kuramba zvichingonetsa zvichingoshupa kusvika mumwe musi ndakakusonesera iwewe namoni madhangani ndakusonesera ndakabhadhara ndakanzi $5 ndobva ndaudza baba kuti zvanzi $5 ndofunga vakakanganwa ndipa mari havaindinyima zvavo. Ndazosara ndakatarisa muuniform yeSalvation Army zvezvongotsvaga kuti pamwe pangawanike mari here muwardrobe. Ndakaona muine chikapilo kaive muplastic kaine mafuta nekuti tatatata netunhu tuchena twaive mune imwe plastic. Mutunhu tuchena maive ne $2 nyowani, $5 nyowani, $10 nyowani, $20 nyowani. Ndopaigumira mari ini ndobva ndangotora 5 handina kuzvifunga kuti chii chiri kuitika. Ndobva ndapa vai vai vakazviziva vari kubasa vakauya vakati watora mari yangu. Ndikati aiwa ndabhadhara zvinhu zvezve nendataura. Zvikanzi uchafa wakamira. Vakaita mazuva vakatsama kusvika ndakaona kuti iye zvino zvinenge zvaanani kuhasha dzavo. Ndobva ndavabvunza kuti munoziva munhu unoramba uchitadza usingazivi imbori inge iri mari yeyi yemunoziva kuti yabviswa muri kwemuri. Hanzi imari yangu inochengeta imwe mari. Ndikati aiwa kubhengi kakunoti bhengi kune mainvestments ko imimi chemunochengeterwa mari netunhu twakadaro chii? Vakabva varamba vakanyarara. Zvakawanda zvaiitika zvakawanda handichatoziva kusvika vaona kuti vanditadza kundiuraya. Tatosiyana ndakashaya pasipoti yangu. Ndashaya pasipoti yangu ndakafunga kuti ndabirwa ndichibva kuZambia. Izvi yange yatorwa nevanin'ina vangu vana munin'ina wamai ndokunopuhwa baba wavo. Baba wavo vakashandisa pasipoti iyoyo kuchata neni ndisingazivi. Vakachinja maIDs zvese zita rangu zvese kwaMudzviti. Ndobva vanin'ina vaiva vauya ndobva vanditi handei kuSouth Africa mumbonobatsirika. Saka ina angofunga kuti vanin'ina vangu vari kuita rudo. Izvo unganzi ndee munomuuraya kuSouth Africa. Ndobva ndasvika kuSouth kuye ndione zvavakundiita zvacho handichatonzwisisa vangondiitira rafu. Mumwe musi munin'ina wangu ndobva azorwara zvakanyanyisisa. Ndobva akangorwara suddenly. Ndobva ndatomubereka ndobva ndamisa mumota ndobva ndaenda naye kuhospital. Ndasvika kuhospital akatorwa ndobva aiswa muradio room. Aiswa muradio room ndobva anzi hatidi mafoni muno. Iye nekurwara kwaaita akakokonyarira foni iyi ndokutorerwa foni ndokupuhwa ini. Kuti nditarise ndakafunga kuti tumakuhwa tunoita vanhu vevakadzi ndikazotarisa ndinoora mwoyo ndotadza kutarisa murwere ndobva ndangosiya zvakadaro. Asi ndakasvikoudza munin'ina wake waanotedzana naye kuti mainini ndozvaitika maybe varamba nefoni. Ndagara ndobva ndarota ndobva abata foni yangu maybe vakabata foni yangu ndobvaona foni nhamba dzababa wako. Ndobva kuti munotaura naBaba John. Ndikati kazhinji totaura kana paine zvinenge zvaitika kuvanhu. Akabva adhilita nhamba dziye ini handauzviziva. Ndazorota dzimwe hope ndobva ndataurira mainini ndikati ndoda kuudza chi Taura nyaya dzine basa. Ndobva ayo kwairi kusvika kwacho ndobva ndaona nhamba hamuna. Ndobva ndauya kuno kukutarisa zita kwaDA hakuna. Ndobva vazotarisa mumwe anoshanda kwaDA ndinoti hanzvadzi ndiye akazonyatsotsvaga. Ndobva ati imi makachata kai? Ndikati handina kuchata. Vese kwaDA vakati makachata. Ndikati handine. Hanzi alright tichabvunza bosi wavo wekuzvituru. Mangwana munodzoka mangwana mangwana ndichisvika bosi akakuti vaitirei zvavanoda. Asi pepeini muchato chakandishamisa ndechekuti muchato kaunoenda kukotodi asi bosi akangoti vaitirei zvavanoda. Hanzvadzi yangu yakati sisi tanyora madetails ose nyaya iyi ine vanhu vakawanda mukati zvekureva kuti ndingachinja zita kwandaibva kwaMurehwa kwandaigara kuRuwa zvese ingachinja. Ndobva ndanyorerwa zvandaida. Ndobva ati chiendai munomhan'ara nyaya yecriminal court asi ichapinda vanhu vakawanda muofisi. Inini ndoga ndokuti dhu ndikati kana iri yevanhu vakawanda it means vanhu vakawanda vachasafa. Vasafiswa nemunhu ari kuda zvaari kuda ari kuda mundiuraya. Bva ndangonyarara ndikati ndawana zvangu zvese. Bva ndauya kumba. Asi baba wako ndakavafonera naiwe ndiani akachinja zita kwaMuzviti. Vakaramba vakati hameno ndikati hazvinetsi. Because kana kuine kwakachinjwa, kana akachinja achaziva kuti ndiani akachinja, asi vaive vakashandisa madetails epassport yangu. Saka kubva ipapo kuti ndiuye kuzokuonai ndaitya, asi zvandaita ndaiuya panext paipai. Musi wekutanga ndakambouya ndikatosheedza Moli, vamori sei vari right here? Moli akati vari right. Ndichibva vekwaMakaza vakasara vakatukwa nababa wavo. Saka ndaisvika pakuti ndaiuya ndomira padurawall, ndotora cheya, ndotarisa vana vangu nepadurawall, nditorisa vana vangu nepadurawall, ndobva ndichichema, ndobuda. Hapana pendisina kubvira ndakutarisai, asi ndaingokudongorera, ndokuonai muchifamba, ndobva ndosiya. Saka izvizvi ndakafunga kuti wamukana wekuti tiyanane. Ndikataura nabamnini, bamnini kundoda kuenda kuwana, akati hazviite kuti muende kuwana. Ndikasvika pakuwati inyaya, vakati dare, dare ririko. Ndikati ndozouya panyaradzo. Vakaninyepera date bamnini, vakaita dare nekuti sabhuku ndakazovataurira, vakati date harina kubvira rachinjwa, kureva kuti ivo ndo vakaninyepera, vanenge vasingadi kuti ndiyanane nemhuri yangu. Nyaradzo yazoitwa, ndikavafonera futi bamnini, vakataura kuti a takazongoita nyaradzo, takabatanidza nematombo aiiswa, takatyira vanhu mari yebhazi. Sabhuku kazuro vakaramba kuti hakuna dombo rakaiswa. Asi handipo pakukuparadzisai bamnini nemhuri yenyu. Vana havambofa vakanzive kwangu, ndevenyu, asi makandikanganisirawo. Apinda upinde, isu saka iwo takafamba newo, makapindirana, makateerana, taka kuti mwana azive paamire. Zvakaita amai taura achiti takanyepera amai vake. Ani? Anozoendwa achiti ini ndini ndakanyepera amai Ndichakupai vake. mukana, ndichakupai mukana. Andindosanga ndiri panapa, ndinoenzanisa mukana. Iwe shamwari, wainzwa nyaya iyi, wauiziva? Akasamira kwakwama kosewa kwamasunga, sewa kwamasunga, wawatsvaka, kasi waziva zvakavanzika zvawanga usingazivi? Dai mukoma wako anga ari panapa, dai nyaya idapera zvakanaka. Asi tinongokupai mukana wekuti muyanane nemhuri dzenyu, ndosaka tiripo. Ende tichangofamba tidaro, uyo mudhara haana kuipa, anga kuchengetedza kusvika pamuri ka, asi pane rimwe bandiko raasina kuita, rinenge raakuitwa namambo, raasingagoni kuita iye. Waigona nemudhara? Ipapo vaikondiremera. Kaikuremera? Nokuti ava vanenge vachitaura vachibaya uku, vanhu vanenge vachiudzwa, vachinzwa zvinobva kuna mai vako, ndibaye uku. Saka vari wrong here vanhu? Aiwa, vari wrong kwandiri ini, ndovako. Nokuti ndo vako. Ndo vari wrong kwandiri. Nokuti ndo vako. Nokuti inini ka, ava vaifanira kunge vakauya kutaura neni. Tinongoona vakuru varipo vari munharaunda, vaigona kutienzanisa kana tatadza kuwirirana, kusiri kuda zvekuti ndakufunga mucheni chibhadhare, ndichibhadhare. Kwandiri zvandinakira because mazuva last week waita nharo futi, ndikati nyaya yakapera zvakanaka, ndikakuti iwe hapana paimbodiwa chene murume uri amai, uri amai. Ndozviziva. Ko ndikakuti tsvaga vana vauye, ukati havauyi, nyepe. Aiwa, kuti nditaure kuti havauye, nokuti zvazvaita kuti nditi ava ndaifona ndichitaura navo, vachitaura kuti Maitaura naupo wacho? Eh? Maitaura naupo? Ndakataura nomukoma uyo, ane mukoma wake asina kuberekwa nevanhu, asina kuberekwa nevanhu, ane mukoma wake. Ava vakabereka vangani? Ava vakabereka four. Four. Eh. Koma igotaura nemukoma uyu. Aiwa, vari pamwe chete vese. Aiwa, get me right, maizotaurirei vasina kubuda mudumbu maava, museda kuenzanisa vana ava namai vavo? Amuoni pane kachitsotsi karipo kari kuna baba yakati imimi maedza kuti vana varamba kuita nama iyo? Nyaya yekutaura ndeyekuti amai vakati vana venyu imimi vamakabereka naamai ava havasi kuwirirana. Namai vavo. Saka amai ava, vana ava toda kuti munoita sei? Iwe shamwari, amai ava kana vauya kumba kwenyu, munovabvumira kuuya kumba kwenyu? Kumba kwenyu kwamunogara marara. Zvinoitika ndezvekuti inini handiti nevanina vangu nehanzvadzi dzangu, inini mai vakandisiya ndiri grade 4. Ndiri first born yavo nevanina vangu, tiri four nehanzvadzi. Vakandisiya ndiri grade 4 kusvika kukura kudai, ndakarerwa nababa. Handizive rudo rwangu, asi ndiri ndaigara ndakagara pachofa ndichitarisa mai vangu vachauya rimwe ramazuva, because kuchikoro vachava zvamai vangu. Ine rudo rwamai vangu handizvizivi, handina chandaziva. Nyaya ndambobvunza ngakupindura. Ndati amai ava vanombouya here kumba kwenyu kuzomboonai, muchigara nemi, uchivabvunza kuti nhai amai ako makamapiramba maini, isusu tinozoita sei? Pari pamakambogarawo navo? Chaitika ndechekuti mama vaiti vababa kwadza pane mashamwari ikoko, vaiti vakandiudza kuti ndiri kwananei, ndikatofamba singazikana nani nababa, ndinoona mai vangu ivo ava, ndinoona mai vangu. Ini chandaiziva kuti baba vangu namai vangu avawirirana. Iwe shamwari, kuda kuti zvinhu zvicheneke, amai vanonaa achiti vakatadza. Iwe wasiwa uri grade 4, wakura kusvika pauri ikapa, wakura pese apa, hapana zvavaimbokutaurira here baba vako pamusoro paamai ava zvaunoziva iwe, kuti amai venyu vakaita so, vakaita so, vakaita so? Ini baba vangu vandiudza kuti amai venyu vana kunaka. Naka kuita sei? Kuita sei? Ndizvavaingondiudza kuti amai venyu handidi kunyepa, indiri mwana, ndozvandaiudza. But nyaya yekomanje zvekuti mukomoyo akupana muchiimba, amai vaka kuti vadzokerane muungano, kurambana kwababa naamai zvireve kuti vana ngavafanana naamai vavo. Ndonyaya kuti izvi zve zvanga zvitsanangurwa naamai venyu ava, adzimai vangu ava, hazvina kubatsira pamuri kunze kwegedhi roimba iyoyo. Yes, imi hatifungi kuti mune mhaka. Nyaya iri kundeka kuti muone zvitauro zvitaurwa namambo nababa, imi munovakoma vavo nehanzvadzi dzavo, mutaurirani kuti muzive kuti munhu amai vakubereka kunyange vakarambana navo. Pari pamusiri kunzwisisa, amai, uyu ndiye dange renyu here pakazuru? Ndiye mwana wenyu mukomana mukuru, asi muchiroorwa makazuru makawana Kazuru ane vana vake vari kunzi mukoma nhasi nouyu. Tiri kuti isusu nhau yatoda kutaura muno ndoyenyu nimi nomwana wenyu. Munatomubata zvakanaka mukoma wake uyu, dzake dzingatova nzeve apa hapana chana. Toda kuedza kuyananisa imimi nevana vamakabereka, kuzi vana ava havasi kumboziva kuti kuna amai. Saka ndiri kunzwa pane pari kunzi mukoma, mukoma, mukoma mwana wakazuru, but haasi mwana wamakabereka imimi, ndiyo chokwadi. Saka tiri kuti isusu nyaya yedu iri right pauright hwairi pokuti uyu mwana wenyu wamakabereka nhasi ari muno. Saka tinobva fanira kubuda muno mudare mabatani mabatana nomwana wenyu akuziva kuti ndima amai. Kufunga ndo zvinhu zvomukoma. Mukoma aiwa ariko zvake, asi toda kuti imi nhasi tichibuda muno mudare mabatana nomwana wenyu nevamwe vasikana variko nemumwe mukomana. Saka tiri kuti isusu zvakadaro, iwewe shamwari, ava ndamai ende hazvichinje, hapana chinochinja. Kanai ukanzwa baba achitaura, baba aitaurawo side rake because ndibaba. Amaiwo vanotaura side rake, iwo hapana chako ipapo. Inyaya dzevanhu vangani? Vaviri. Pakashayika munhu anotaura kuti baba makatadza, amai makatadza, vanhu ivava vanoramba vachidhonzerana, ende iwo haumo mazviri. But panongori nenyaya ndipokuti iwo ava ndamai vako, hazvichinje. Baba ndibaba wako, ndivava vakasuka vakagara, hapana chinochinja. Tiri kuti kubva nhasi ziva kuti ndamai. Tora mukana wekuti eh, uyanane naamai vako naamai vako nababa wako ndivava baba ndivava varipo hazvichinje. Eh. Pamusoro imba iyi ndinoda kudzoka futi kuna baba. Baba vataura shoko rokuti ndine chigumbu naamai ava. Vati ndine chigumbu naamai ava. Ah, Ndada kuti ndisvika pakutaura kuti igorokoto kuti amai ava vatsvage vana ava. Ko vakazowana chiri kuda amai ivo vasingasvitse vana vasingaziva amai vavo vanozobatsirwa nani nokuti ava amai vakarambwa nevana ava nerudzi rwavo rwese rwatorambwa ava vana ava vanoita dambudziko muupenyu hwavo saka makorokoto kuchiona amai vachirwadzwa nedumbu rokuti ndoda kutsvaga vana vangu aifanirwa kutotsvaga mumwe vana vachitsvaga amai vavo ndomaonero andiri kuita Kana inini ndikupatenda sekutsanangura kwamunoita. Eh, amai naamai kugara. Eh, inini pandanga ndichitaura kuti ava ka eh, ndivo vakanyangadzirwa ini nekuti vari kutaura kuti ava kuti matombo akazo munhu kana achida kudzoka kuvanhu anodzoka kufenzi asi ndoda kuti murambe muri mutungamiri wemusha kana chikuisai chinazvo ndaida kumuisai panze ndaida kuti mutinamire chititigare kusoka ground yatinave ndinozoti vanhu vanoshaya vatinotonga havasisa vane mari yekuuya kudai but changondibata chinhu chekuti pane mamwe mazuva kusafuna kutaura mwari unozongwamedza kuti ndiri baba ndoayo mwe acha kuti atorwa naamai akuti aindirambidza kusvika pakaitwa nyaradzo parufu ai iwe kana zvakaitika iwe yekupinda nayo musha but all the same ndoda kudzokera nyaya yataurwa nayo nevakuru vangu vandinavo panapa nyaya ine basa nekuti iwe wayanana naamai vako ndikakubvunza musha kwamai vako unoziva ndokupi Mai vangu vandivaziva ndikunyepa. Chandingoziva kuvaona kuti saka mudhara ilaki raunaro rokuti zvinhu zvagadzirisika ka ava chivapenyu because izvozvo ka zvega zvakuitika panapa izvi zvabatsira iwewe nokuti wanga uchenda kutsvaga amai vemunhu wobva washaya Pamwe izvo zvanhasi ava vabatana nevana vavo vawirirana, amai avo vakaenda mangwana. Vasiyaiwo uri pari right. Inyepe. Handisi kumbokushora ini. Dzimwe nharo dzinopa kuti ubudirire. Unoita nharo kuti uzive. Dzako hadzisi dzekuti usazive, dzekuti uzive. Saka ndinongoti ndoti timo nyaya iyi kana kwatiri inaitokira zvakanaka. Ava ndo amai vavo vanobva kupi musha wavo. Vanoera mutukopi. Saka mukuona kuti tine dambudziko varume takaita musha yekuti tinge tichidai ndara mudzimai wako anoenda mutukopi. Adyegora. Zvame. Musha ndo. Nonguza kuti wedza. Pano pana. Kana pamajira. Ah, eh, toziva zvangu zviri munharaunda yabushiri. No, mkoma. Manje mwana unonga mudzi kuti panharaunda yakwabushu. No, mkoma. No, mkoma. Uri kumboti wose ino zvataurwa naamai vako mumwoyo mako nhasi. Tatumai vangu ndovada ende ndavasuwa. Saka unofanira kutenda mambo kuti waita here. Ndatobiridzira kupinda nemushamba. Tichiona mai. Mogara kumba. Ndichiona mai. Vane urongwa nemi manje. Vari kuda mese. Unoinda baba vako. Hamuripi nemusha mavo vana baba vasingazivi. Handi ndizvo. Ndosaka ndairamba ndikufonera. Asi ine menyu kuti ndani. Toda kumuziva. Isunguka gama yako. Unowa mai no. Ndakusuwa mama. Mama ndakusuwai. Vantu 24 mama ndakusuwai kusvika izvozvi ure kuda ndebvu. Tenda baba. Ndowakupai. Nhasi tapera vana vanji. Ndizvozvo vana. Hamudi kudzidziswa kuti muchaita sei. Basa rese ndaita. Ndinoda kuona hanzvadzi dzako newe. Eh, mungouya munyana namai venyu nababa venyu. Haana kuipa mudhara. Ane zvaaiudzwa zvaangachiteedzera. Asi ane ane kutuka kwake musha kuri right. Kusabvuma zvese. Dai akateerera zvese zvisoda musingazivi kana dai musingazivi vava. Saka mudhara ndokokutenda. Kuoma kwako musoro kwandipa kuti ndizive kugadzirisa nyaya dzemumusha yemungofu. Andiyo? Eh, muno munoyari. So 8 tinogona kuuya nehanzvadzi dzako. Vakomana ngai? Mukomana wangu apedza chikoro. Vasikana vako? Unoudza. Eh? Munoanaudza 8. Ticharwisa tinouya Kundoziva kuti kune zvakaipa zvinotaurwa. Vanhu vakushandisa vaenda kunotsvaga kunyepa. Varipo. Kana inini pandatouya. Watuona ndichitombozvibvunza inini ndinonga vatsvage. Ini ndinomboziva chandadaidzirwa kuno. Chii chacho? Saka takudaidzirei chikungu Wadaidzirei. Rudo pakati pangu namai vangu nevanina vangu. Dai tisina kutongozivana dai pasina kusangana natata. Amai vaviri. Amai vako vanoera moyo. Vadye mangava. Chiripo chavanga chiri very important ndechekuti unomhanza kuna baba variko, unomhanza amai variko. Nyaya yekuda kuti utaure sei amai vachikosha nababa, iwewe ukarwara zvanga zvichitaura amai vako kuti ndakarwara ndakaenda ndikamira mumaposo ndikanzi zuva raucharwara iwewe uchaenda futi paunotsvaga kuti uyamurwe handi mubvunzo wekutanga unonzi wakwani woti ari kwakati unzi amai vako vari kuno so mutoo wako utaura kuti amai vavazive kuti handivazive hino kutora amai vako kuti zvivazive waizobatsira chengetai mashoko kana wakutaura kuna vamwe vako vakuda kukuvhikisa zvawakadzidziswa muna mambo imimi huyai munozvinzwira mega zvinenge zvichitaurwa namambo mapedzero akaita nyaya achitonga baba naamai adzimai vake kusvikira ini mwana ndazosvika wepapo munozvinzwirawo mega ini ndakakutaurirai ndinenge ndichinyepa urikubata Maita basa akazuru. Eh, tinokuona musi wa 18 handisi mutari unogara zvenyu uko. Handiti wodana nemhuri yako. Vana vedu taura navo. Asi hapana chakaipa ndogara nemudzimudzi uchi pamusha. Eh, waita basa mwana. Kana ndisina fungidziro nhasi ndinokumirira newe. Ndaingotarisa zvinhu ndakuda kuti munhu wako. Ndinoda kuzviruza kuti ndinokuvanzwisisa. Ah, iwe vaita basa. Amai, kana vana vasina mari dzomabhazi vabatsiri vauye papi vana taurirana havasi kuda kushaika namambo pandoda kuti mubatanidze mutengerwe motikari chiendai kuno. Ndaita